kumeswa kuti andiwa zoita ndiani ambuya zoita mutakuri wematare mwana akazvarwa mukati madzinza maviri eumambo zvekare ari madzinza anoita zvechivanhu nedzinza rinoita zvechinamato vari vatungamiriri veziyoni yetambo ambuya zoita mwana wemubatanidzwa anofamba ari mukati nematare maviri rechivanhu nerechinamato vavariro yambuya zoita ndeyekuyambudza vanhu vane matambudziko akasiyana siyana kuburikidza nedare ravanofamba naro rinova dare remadzitateguru avo ose ambuya zoita munhu anotakura matare ari kucape town pari zvinezvi asi pakufamba kwavo vanotsigirwa nana baba vavo vanova sekuru vamuratidzwa nasekuru vamatsanzike nemadzikoma avo nemadzisisi avo nevana vavo nemadzitete avo tisingakangani madzisekuru avo ekwamasiti vatungamiriri veziyoni ambuya zoita munhu ane mwoyo wekuda kuti vose vane matambudziko vayambuke ambuya zoita munhu akararamawo mukati nematambudziko akasiyana siyana eupenyu anova akavapa ushingi zvekare anova akavaguruma kunovabika kunova munhu akasimba mukati nerwendo rwematare ambuya zoita mwana akararama asiri mukati wemusha wake asi akatungamirirwa nemadzitateguru ake kunodzokera mukati wemusha wake zvekare adzokera mukati wemusha wake akanogamuchirwa zvine mutsindo nevabereki vake akanogamuchirwa futi zvine mutsindo nemadzitekuru ake ambuya zoita mwana anoumbiridza pamwe chete nekudzoreredza ukama mukati memadzinza ambuya zoita yes munhu anoshanda nemiti nematare emiti zvekare vachishanda nematare emiteuro kumusha kwambuya zoita kune vakawanda vanobvunza vanobva kumozambiki yeorijini yavo asi vakazonobata nechipinge mukati medzinza ravo rinobata chipinge nemozambiki mukati wemusha wambuya zoita mune vasaruka varimo vanova vatakuri vematare akakura ezvikwambo engozi eurombwa kune vanodawo zvekare kuromba ariko matare iwayo mukati medzinza ravo asi handikurudziri kuromba ndinokurudzira munhu kushanda ngeswaini nyama mogadzirwa laki renyu mogadzirwa midzimu yenyu zvinhu zvose zvinofamba zvakanaka mufunge kuromba iso downfall yevanhu vasingadi kugadzirisa chivanhu chemumusha mavo chevanhu vasingadi kuti kushanda inotenda.